ino iri kunzi Zimbabwe crossroads kwanzi mumabaraki vakomana nevasikana masoja vakatsamwa. Right now kuri kuonekwa kunzi vakareceiva salary recently, panga pane significant salary cuts are unexplained. Dzapinda mashoko ari kuda panguva inoi. Yesterday we released another video takaona kuti Lane MI KUPINDA chiti these military personnel they were being paid extra money to block Comrade Bomshogeza, but soon after his death maridzi dzakava dzakati wanobva subscribe or like on the bell icon. Asi tokuenda pahendo Shepherd Yuda anokudanyira achiti this month from 17 to 18 February 2026 junior military officers received pay slips with the unexplained deductions which halved their salaries, and some were left with the negative balances, while on the 18th of February generals were given cars and cash by ED at State House. In Shona we say namo yemumwe airambirwe sadza. Mumabaraki vakomana nevasikana vakatsamwa, vari kutsamwa kusina mabasa kwakafa. Naizvozvo rambai makanyarara, ndizvo zvinogadzirisa nyika. Mashefu achidya rifa naJivaya naED ndiwo masviko anobuda achitogwa panapa. Anoposta this picture muri kuona anoonekwa majunior officers muri kuona varatidza kuti vari kugona they are broke mabarracks, but kuchionekwa kunzi masenior nemagenerals kuri kuonekwa kunzi they are living lavish lives. Panguva inoi kuchionekwa kunzi vanenge vachipiwa macash donations, mari nezvimwe zvakadero. Madevelopments ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi majunior military officers mabarracks havasi kufara nezviri kuitika, but at the same time people vari kuti ngazvidaro just because munoramba makanyarara, amumiri aiwa nechokwadi, amumiri nemacitizens. But panguva ino the problem is now kuma senior generals vari kuonekwa kunzi ndo vari kudya vari close kutuma powerful individuals munawo dzematongero enyika. Tudzai mavhunguro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu, subscribe or like chito